Salibonani muli Zimbabwe. Welcome to Zimu Reality ITV. Panapa pamunosangana DJ Spark Zimbabwe. Wani murume anotara makuwa anonakidza, wani murume ana makuwa ari healthy makuwa asina maside effects makuwa anotapira. Muzora nhasi ndeka video kanda kuratidzeka ndati muone Kapfupi aitira kuti ndogona kungozviuraya pamba pemunhu ipapa because zvikuitika kandi sikufana nazvo ende vangu vachiratidza kuti aiwa haisi comics asi mafanis asi zvinhu zviri real, zvinhu zvine chokwadi mukati. Saka zvanochaita panapa ndichakuratidza video yaKapfupi muwanzo wachitaura vamwe vangu vachiti mafanis vari kuacta but ivo vangu vachitaura kuti handiri serious asi mafanis asi masketch ndokwanisa kuzviuraya makazonzwa imwe nyaya ende vari kutsvaga futi chi help. Asati kuratidza video iyi ndine nyaya ndinayo inova good news kune vanhu vane mabusiness kuti aiwa maya ndauya nesolution yekuti kana uchinge uine butchery yako, uine supermarket, uine restaurant, uine anything chinochekuita nekutengesa nekutengeserana, our DJ Spark Zimbabwe wauya nesolution. Wane team yavo ine system inonzi point of sale. Ya system mawambi murambi mawane system yekuti inokwanisa kukuitira stock take, inokwanisa kukuitira yo kucalculateira ma profits emusi wacho iwowo, inokwanisa kucalculateira ma sales aunenge waita musi wacho iwowo. Saka zviri easy, inova system inoiri pakona apa nyatsoitariseni munyatsoione ende vanobva kuisa nesoftware yacho gaya chimbogayawo vanobva kuisa nesoftware yacho ipapapo inonge uchishandisa ende iri cheap. Vanokupa scan inoskana receipt, obva kupa receipt printer, obva kupa boys necomputer yacho necashbox, zvese zvinenge zviripo ipapapo. Saka ndipinde zvangu munyaya yangu yanhasi izvi ndapedza nazvo zvepoint of sale system yakaipa namba ndaisa kudhara madzoni dzanziti paflyer. Nyaya yangu yakamira. Okay, guys, ndofunga sadambo kwamuri this issue. Mukarika kundiudze papa zvamukufunga ndati handifunga handikwanisi kusungisa munhu ndaimufarira ndichimufarira. So my decision kana ndanyatsobhoeka zvakanyanya I think kuti ndifunga ndikuita drama ndikuenda papa pake ndotenga roga ombo tekwa chitunhu chiri pamapawo kundibira upfumi wangu. Guys, ndosandi kuti help me before I react. Kune munhu hateful handikashandire munhu that better that car kupa my wife that ngutora munhu ngotora property yangu woenda because ndanza akuti ndandisungwe ende kwanisungisa ndichabvisa bail ndobona chino ndichipfama panze. Guys, ndopane nyaya hombe, help me. Kana pane mapurisa nemasoja, please help me. Live tight before reaction. Thank you. Right, vananzeretse kunzwa wanzwa mukomana kuti kuchema ende akuita kuti haisi handisi kuacta vakatsamwa vari serious. Ndozvanga ndinazvo. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo paziso renyika chaiyo rinoona zvechokwadi, rinoona zvinotapira, rinoona zvinonaka. Thank you.